Baba Msemwa, tinokuchingamidzai pano paSly Media TV. Nhasi takuteerai zvekare kumusha kwenyu kwamakati tizouya kana sekuru vachinge vauya kuzopedzisa basa kunoko. Ende ndiri kuona nhasi mufaro wakawa fesi yakapenya kudarika musi wekutanga uya watataura nemi. Mukuratidza kuti mune mufaro. Munganditsananguriro here kuti kubva zvamabva kwasekuru kusvika muzuva ranhasi chii chakanga chichiitika mumhuri yenyu? Mashiripiti achiri kuitika here? Zviri kufamba sei? Vananguva ini asi ndiri kufara inini. Kubva patakabva pai musha masekuru vhura mai nemhuka yatenge takatakudzwa yeye. Ini ndakasunungurwa ini. Zvese zvaiitika zvezvi ina handisi kuzviona ini. Kudare randakaenda kwaDzveti sekuru vhura mai vakati ndinenge ndinewe. Raive dare remunda kwamambo. Kwamambo kwaishe renge dare rebindu. Kwashandwa mabasa handisi ndakashanda asi sekuru vhura mai ndowakashanda. Ndakazoona ndichitaura kudai, amai vangu vachitaura kudai, vanga vakagara kuseri kunhu vakazotaura vakati ipai mwana bindu rake. Baba avo vaishandisa mwana. Ndoshaya kuti kana kuti chicha vakaona ishe kuti vazvirambika. Ndakazongonzwa ishe vakutsinidza zvikanzi sabhuku endai kumusha munopa mwana bindu rake. Ndakazongonzwa vanhu vakombera maoko neniwo ndikaombera maoko. Saka sekuru Ndudzo akataura kuti ndinenge ndinavo vanhu ndichapinda mavari mese imomo ndobvongodza zvechokwadi. Ndandatora kumba inini sekuru Ndudzo akatotaura kudaro kuna adzimai vangu kuno kumusha kuti takunda muzukuru takunda. Zvakanaka zvakadaro izvi. Zvakanaka zvakadaro izvi tateerwa mumusha muno. Nemiwo vanangu. Aiwa indosha kuti ndokutendai seini. Nekwamakabva neni nepandave zvino. Aiwa ndotenda hangu. Ndotenda hangu hapana zvimwe zvandingakwanisa kutaura. Aiwa tinotenda baba. Patakataura nemi paya tiri kunoko. Maiti maitya kuti musi wa 6 usati wasvika yokudare. Musi wa 7 paifanira kunze pafe munhu musi wa 6. Muchiti isusu kwatiri kufamba zviri kunze rufu ruri kudai nini. Mungatitsananguriro here kuti musi wa 6 uchisvika mangwana tichiti idare. Makanzwa sei? Mainzwa sei mamuri mimi? Ini ndange ndisambotya ini. Nekuti sekuru Ndudzo vanga vatondudzwa kuti rufu pauri rwapera. Rwapera rufu hapachisina chinhu chinonzi rufu pauri. Rufu rwapera ende uri kuenda kudare handitika. Rebindu handitika. Uri kunokunda handitika. Zvese zvauchataura uchataurirwa handitika. Ende handa kumborohwa neana 6 achingoti ngende ndaitogadzirira kuti ndiende kudare. Ende hana musaka nemaproblem kubvira kukwira kwangu bhazi ndina amai vangu tikamira bhazi rikwaDzveti tichinokwira bhazi tichienda tichinosangana nevatakasangana navo kuna vanhu ndokwanakazorara ndisingatyi ndikapinda mudare mangwana achina ndisingatyi. Aiwa tinotenda baba. Mashoko enyu kumhuri yeZimbabwe ingadai yakateerera vainewo matambudziko anenge amanga muchisangana nawo, mungade kuvati kudii?
ini ndaitya kuenda kun'anga. Ndaitya kana zvakanzipo Sly Media payakati aiwa tichakutsvagirai sekuru. Ndakambotya ndikati asi ndisikazoti ndokurasikirwa uku. Ndokurasikirwa nekuti kuchechi kwandainamata inini vakatondiudza kuti iwo siyana nezvemunda iwe kaida kupenyu. Siyana nezvemunda iwe asi ndikaenda kuna sekuru zvikanzi munda wako wakutodzorerwa izvozvi ende hauchafa iwe unonzwa sei? Zvinofadza sei? Ndakabva ndakutofara zvangu ini. Just a free man. Like now I'm just a free man. Yes, ndiri kufara. Ndiri kufara. Aiwa, tinotenda baba ako. Mashoko enyu kuna sekuru Ndudzo. Sekuru ndishaka kuti hangu ndingavape chii. Handina hangu chandinacho izvinezvi asi ndinovapa kutenda. Ndinovatenda sekuru nekuti vandisunungura ini nemhuri yangu. Nekuti iye zvino ndanga ndichitorongerwa nezuro chaiye kwakarara kuchirira mbira kwababako. Vakatonzwa vachitotaura kuti aiwa vachinzi musaichaita sei mundu zvavatoranza aiwa handizorore. Ende vanga vasingazorore zvichiva bhozi takazonzwa manheru kwakurira mbira. Kuine zvakanga zvakutoitwa ikoko. Zvaitoitwa zviri agenesi inini kuda kundiuraya ini nemhuri yangu. Ndinozvitenda. Vakakuudzai kuti baba venyu vakange vati inini handisi kuzozorora kunyange ndakundwa nyaya yemunda ndiani? Nditete vangu ava vakangoendawo ikoko ndobva saka nematara achina achitotaurwa. Ndo vakazomhanya vakati mukoma ndo zvekurongwa uko. Manhero achona takazonzwa pato nedezi rakutorira mbira dzakutorira ikoko vakuita chivanhu chavo. Tikati aiwa siyai vaite chivanhu chavo vari kumba kwavo. Tenda. Aiwa, tinokutendai baba. Zvechokwadi ndinotenda ndinotenda zvikurusa. Iko zvino ndina mama mai Musemwa vanova ivo amai vepamba pano pauya kuzoitwa basa natateguru Ndudzo. Regai tinzwewo mashoko avo mama kubva vachibva kudare ratateguru Ndudzo kusvika muzuva ranhasi kuti zvinhu zvakange zvakamira sei mumusha. Mama makadi yenyu? Ndiri pangu makadiwo. Pari sei panapa? Aiwa, panapa pari right apo. Aiwa, right. Mungandiudzawo mama kuti kubva pamakabva kudare zvii zvakazoitika pano paitika mashiripiti amaitsanangura patakambouya paya muchibva kwatateguru zvakaramba zvichiitika here? Ndeapi machenjes amakaona kana paine zvakanga zvichiitika zvii zvakazoitika uyezve pamakaenda kudare chamainya dare raiveko remunda riya makafamba sei? Zvakanzi kudii kwamambo? Mungatitsanangurire here zvese? Mhuri yeZimbabwe ingade kuziva nyaya yenyu nekuti hatidi kuisira panzira, tira kuti vanzwe kusvika kumagumo kwazvo. Alright. Patakabva kwatateguru pai tadzoka pano pamusha aiwa takasvika ndingangoti tiri kwatateguru ndakanga hatina idu zvinhu zvatakaitirwa zvinhu zvacho zvakanga zviri zvidikidiki asi zvokuti ini ndakanga ndichitori nekakushora nekakufunga kuti pane chinobuda here papapa. Ndaingoramba ndichingoona kuti pamberi pedu apa rufu ndoruripo. Ndatadzoka zvedu kunokumba tasvika tikati nai mazvoonawo zvaitwa here? Zvikanzi tazviona asi ini ndangoti handina chandikumboona chisvindu chinobuda apa. Chii chamaishora? Inini chandaishora ndaiti ndaifungidza kuti patinoenda kuti tinopuhwa kana totopuhwa mushonga tunoenda nawo kunzi mosvikogeza kana kuti mosvikomwaya Pamba kana kuti mosvikoita sei, but hatina zvatakaitirwa. Takangopiwa kuti takangofungaidzwa ipapo vachiti tikubvisai mhepo pamuri niwatakatodyawo zvedu isusu kugezwawo mudumbu medu munenge muchirwadzawo edumu. Saka tabva ikoko takabva kwasekuru pari pakati pesvondo nyaya izoitwa iri sande yacho. Takasvika tikagara pano paitika maminimini waigona kungoona munhu panze usinganzwisi kuti munhu rudzi wongozodhisapia hope dzichingorotwa dziye dzikuratidza kuti pano pane rufu chete ruri kutenderera. Takagara tikati chega timire chisande yacho asi kwaingogara kuti ameno nhasi ameno mangwana ameno nhasi. Saturday yacho yabva yasvika ive kuti vaifanira kuenda kudare. Ini ndakabva hana yangu yanga iri mumaoko ndikati chega ndione parinodokera
zvichokwadi rakadoka zvakamushe vakakwira bhasi vakaenda kupi kwaJeti. Vaenda kwaJeti takangomira kuti Sunday mangwana acho kuseni kuchimuka ndakabva ndafona ndizo kuti vanhu vaya vari kweri kana kuti ndichanzwa kunzi pane zvatoitika asi kuti network yainetsa saka ndakatoti nditofona nditesa nematext kusvikira munhu Pamba pavakanorara kuti vazokasika bata time akazonditekesera chitayo vanhu vakasvika titori navo pano. Dare richibva raitwa dare richibva ratongwa ende ratongwa painzi pakanga pakazara vanhuwo zvavanzi nevaitofamba murodhi vaingodaidzira kuti pai mwana munda wake baba musaite chitsotsi chakadaro ende murume wangu ane dambudziko remaziso achanyatsoona vanhu vakadaidzira kuti nemaziso iwaya ndimi honzeri futi kurwadziwa nyaya yemunda womwana iyi mupe munda wake yakaita zhowozhowa nekuombera maoko kusvikira isha akabva ngoti isha anotonga nevanhuka isha akabva ngoti kune murume wangu zvakanzi aiwa sabhuku mwana endai munopa munda wake zvakanaka mutamidze munda wake baba endai munobvisa zvidhina zvese zvamakatutira ipapo kusvikira iyo vanga vachachinetsa nawo nemunda vakuti ko saka munhu wandakatengesera ndozomupei inini zvamanitorera munda. Isha akati wakatotengesa zvako ivhu ubva wadzoka nemunhu iye wakatengesera pano musi wa5 saka anofanira kuenda musi wa5 Mei. Murume wangu achibva adzoka aiwa zvese zvikutoratidza kuti aiwa kana panze pandiri takutobuda wesu tanga tisingabudi nekutya kuti wakumanaka unogona kunosukosangana nemunhu uya panze ipapo asi izvezvo aiwa unosodzwa kuti pamusi wepenyu pakareruka. Ndakambofunga kutoshaya mari kwandakatoita ndaitoda kutofunga dei ndatatama tatsvaga kukuenda kunogara nekutya musha wenyu nezvawanenge wakuita. Aiwa tinotenda mama. Saka tanga tiri mukicheni umo ndikanzwa sekuru vachitiwo manga musingabatidze moto mukicheni vakati titorai mavhunze tichange kupfungaidza moto maakukwanisa kubikirawo makanga musingabikira yanga iri instruction yasekuru here kana kuti kwaive kutya kwenyu? Aiwa anga isiri instruction yasekuru kwaitowo kutyawo zvedu kwedu isu taingoramba tichibikira zvedu tichingobikira panze asi chimwe chinhu chandida kuita ndechekutenda sekuru ava zvinhu zvavo vanozvita simbu zvekuti unototi apa ndo pasina zvekuya zvisvini zvinobuda apa but unozoona manje marisa because ndaitozwa kuti rufu rwanga rutoripo ende ndandine chokwadi chacho kuti rufu ruripo pano but chii chaita kuti muite munyatsove nechokwadi chekuti rufu rukutozouya? Chii chaitika kuti muzonzwa kuti aiwa hapana pari kutofira? Chekutanga ndechekuti pakafa mwana wangu pekutanga ndaiudzwa kuti taifamba kwese pataisvokupfugama pese taiudzwa kuti amai paita rufu asi nyaya ndeyeminda dzokerai munoita kuti nyaya yemunda iparare zvayo mwana adi rufu rusaitike. Saka taingoti kutaura kumapostori kuya pandakazoona kuti chakanga chitori chokwadi chaitoitika ende mwana haana kurwara nguva refu akarwara mazuva mashoma ndonga 3-4-5 days mwana achibva afa. Saka pazvaka zvazodzoka pechipiri pakatozonge pachitaurwa kunzi rufu rwazouya zvaro kumwana but rwanga zvida kuna baba vacho nekuti ndo varidzi veminda kuti vakafa zvemunda unobva waparara ende iwe unotozovigwa kuti ikaka uyu munhu muridzi wemunda akafaka nyaya inobva yaperiwo zvichokwadi ende iwo nehope dzatairota tega isusu vanhu vepano kuti ini ndaitorota misodzi yakairira masabtamao ndichitorota ndichichema asi wandikuchema ndasingamuzoi ndikuchemani ndofuma kuseni ndotaura kuti anhu ndarotawo zvakadai unari kuti indarota gomba richicherwa vanhu vachitonzi vari kugomba vari kumakuwa uko endai ikoko vari uye achi ndarota zvakati vandasona kuti panapa zvinhu hazvina kumira zvakanaka panapa topera akazoti aiwa regai tichemere kumhiri yeZimbabwe itibatsire ndokuzobatsirwa kwatakaita kwasi ndoda kutenda sekuru ava vatibatsira takuraro hope dzinouya achiti ndinozoti mwari vanenge vapindira kuchemera mhuri yeZimbabwe kwakanaka hakushayi anokubatsira kuti hauvengwe nevanhu vese kuna vamwe vanotokudawo chete. Alright mama. Regai tidzokere musi weSaturday. Dare raiveko musi weSaturday. Musi weSunday. Muchimuka Saturday yaive iyo 6 rinova iro zuva ramaitya kuti ndo pari kutofa munhu sekutsanangura kwamaita kuti pamazuva mashoma akanga apfuura aya musikana akanofa musi wa2 inofanira kuenda kudare musi wa3 musi wa5 musi weSaturday muchimuka chii chakanga chiri mupfungwa dzenyu zvii zvaitika mamuri muchiziva kuti nhasi apa ima mune dhauti kuti sekuru vaya kuti vakatibatsira kuti zvinoita chii chaitika kwamuri musi weSaturday tichimuka musi weSaturday ndakamuka tichitobvunza kuti nhasi ndi6 kasikana zvikanzi nhasi ndi6 kati dare riri kumangwana zvikanzi tikati zvikanzi murora mama
tete vakafa Saturday kuma 3 ndizorodoka. Ndikati vandabvunza baba ndikati hapana pari kurwadza zvanda hapana. Saka ivo manje baba vanga vakabhesa nasekuru vaibva vati ini ndikutemba nasekuru. Sekuru vakandibatsira. Ndikati wo ndikati inini ndikutoda kutotenda ndaona saThomas. Ndo zvandida kuita. Titozona Saturday yacho pavakanga vakuenda kuti vanorara ikoko. Ndakavaperekedza ndakatosiya kubika. Ndikavaperekedza inini ndikavagarira bhazi kusvika rauya. Ndikasiya vapinda mubhazi. Ndichida kusona kuti chokwadi vanhu vaenda here ava kwaishe. Pavakazovaenda ndichidzoka kuno kumba ndabika tarara. Mwoyo wangu hauna kugadzikana futi ndakazofona manje bheki kune vanhu ivavo manje kunonetsa network wadzvete. Ndakasita zvekukanda matext. Ndikati vachapindura chete mandavaisa text kuti kana network ichinetsa isai please call. Zvechokwadi vanhu vakabva vazviona vaisa please call. Zvika ndikati please call inenge yakundudzwa kuti vanhu variko. Saka vakabva vazoisa maplease call matatu ekuratidza kuti vanhu vari kupi vanhu variko. Ndo zvakazoitika izvozvo. Saka makanzwa sei muchinzwa kuti vanhu variko? Chii chakauya mupfungwa dzenyu zvekare? Ndanzwa kunzi vanhu variko. Sanda chekusei ndakabva ndafonera sekuru kuti ndivaudze kuti dare ririko nhasi vanhu variko. Pandakafonera sekuru havana kudaira mifoni vakazofona bheki variyo. Ndibva ndiri kwakanaka here muzuku ndikati aiwa ndada kungokuudza kuti vanhu vaenda kudare nhasi. Vandanyarara asi ndaida kungoita kuvareminder kuti zviriko zvinhu zviya nhasi. Ndibva ndazoti kumazuva masikati ndakati handifoni. Ndichingoti kuti pane zvaunozonzwa zvakasiyana kandingomira kufona vandaregera kufona. Ndibva tete vazoya manje kuma 5 zvikanzi muroora wafonere kuti unzwe kuti kwadzvete kwakamira sei. Ndikati alright. Ndibva ndakafona zvikanzi tiitewo makorokoto. Vanhu vese vanga varipo ndovazotonga kati mwana ngapo munda wake. Asiwo varizi vashaya kana mukana wekuti vataure kushaya kuti hande kushaya mazwi ekutaura kuti ndoti kudii. Asi vaizvizva ivo pachavo vaiti zvavo kuti munhu hauzi wavo asi munhu aingodo zviya zvokati semunhu aida mari semunhu angatotengesa futi munda wacho kuti achidzosera munda uku uyo ada mari yake omudzosera nei mari yacho. Saka vanga vapakati kuti uchiita sei. Ndimamirira zvakazoita. Aiwa tinotenda mama. Mashoko enyu kumhuri yeZimbabwe zvichida kune vamwe vari kusangana nematambudziko amanga muchisanganawo nawo. Ndeapi mazwi echenjedzo amungade kuvapa yatinoti iyo pachirungu advice. Uyezve mashoko enyu kuna tateguru Ndudzo. Inini mashoko angu ekutanga kuna tateguru ndekuvatenda kuti zvinhu zvavo vanoita zvinhu zvavo simbo ende havape chinhu chine mhiko nokuti mazuva ano unongo wakucha kuti pamwe ndikazopawo chinhu chine mhiko ndarombeswa but hapana kana chavakatipa kana kutaura chokwadi pamberi paMwari kutokubatsira ipapo zvichibva zvatopirira ipapo. Hatina takapiwa chekunzi tinganzi katoenda mirisa pasi pepiro katoenda mirisa pai hapana. Ndosaka makaona ini ndakanga ndine kadhauti kekuti zvinoita here ndisingazivi kuti zvechokwadi zvinoita ende zvechokwadi zvakatoita ende zvina nhasi zviri kutoita. Kune vamwewo vari mukati menyika yeZimbabwe vane matambudziko senge edu weiwayaya. Ndichanongwa kuudza nchekuti kambudzi kakazvarira kanozvarira pane vanhu kari kutsvaga kuti kadzingirwe imbwa. Enda pane vamwe unotaura matambudziko ako hauzomboshayi munhu anokubatsira. Ndo mashoko angu andinawo. Enda pane vamwe unochema ukaridza mere hauzoshaya anokubatsira. Aiwa tinokutendai mama. Aiwa neniwo ndinotenda. Ndinotenda zvakanyanyisisisa. Ndokutenda asikana nebasa ramakaita makatibatsira zvakanyanya. Chandakaona chekuti chinhu chinodiwa futi kutaura chokwadi. Haikona kutenderera kuti ukataura chokwadi haubatsiriki. Haubatsiriki. Muri yeZimbabwe pano ndakamira nemuroora wekwaMusemwa uyo watakambotaura naye patakambouya paya achitaura nhunha dzake zvaari kusangana nazvo mumhuri ino zvinoyera zvinotyisa. Regei tinzwe kuti kubva vabva kwatateguru Ndudzo pane here mamwe mashiripiti akazomboitika kusvika muzuva ranhasi. Muroora tinokugamuchira pano paSlyMedia TV. Tinotenda kubva patakabva kudare ratateguru kuchitungwiza hatina kana chatakasangana nacho. Zvinhu zvese zvakatofamba zvakanaka. So taitotya tichiti musi wedare ndomwe musi watainyanya kutya kuti dare parichasvika rekuenda kukoti kwemunhau yemunda. Taifunza kuti pamwe pane zvichaitika but hapana zvakaitika. Hapana. Dare vakatoenda vakatowina munda wavo vakatonzi munda ndewenyu. So kana panapa Pamba kubva patakabva ikoko zvinhu zvese tiri kungoona zvinhu zvese zvingori right. Hapana chatiri kuona kana mashiripiti atiri kuona
kubva patakabva kwaSekuru. Alright. Patakambotaura nemi paya maiti mimi muri kurota zvinhu munorota nyoka mausiku kana makunorara nemurume wenyu anotanga kukwenya achivaviwa zvichiri kuitika here? Zvese izvo zvapachisina zvamaimanje kubva patakabva kwaSekuru. Muri kutorara zvakatonaka. Muri kutorara zvenyu zvakanaka na baba? Kubva musi wacho watakabva kwaSekuru hatina kana problem. Hatina kana dambudziko. Aiwa, tinotenda. Saka mashoko api amunoda kutaura kumhuri Zimbabwe zvichida kune vamwe vane dambudziko ramuri kusangana naro uyezve kuna Sekuru Ndudzo vacho? Inini mashoko andinoda kutaura, chekutanga ndoda kutenda imimi weSly Media. Ndima watinoda kutanga kutenda kuti ndima akaita kuti tibatsirwe ende takabatsirwa mahara, hatina mari yatakabvisa. Tozotendawo futi kuna iwo Sekuru Ndudzo wakatibatsira nemwoyo wese. Taitoona unge zvinhu izvi taitombobvunzana kuti zvinopera here zvinhu izvi, asi nhasi tiri kutofara kuti zvinhu izvi zvapera. Zvese izvo tinongoda kutenda kubvira kunemi kusvikira kuna iwo Sekuru Ndudzo. Kune vamwewo vane dambudziko vari kusanganawo nematambudziko akafanana nesu, tiri kungotiwo dai vakuonai mangoramba muchivaitirawo semaitiro amakatiita, dai mangovabatsirawo semabatsiro amakaita se amakatiitawo, mangotorawo dambudziko avo sematorero amakaitawo redu. Ndo zvandinoda kutaura. Aiwa, tinotenda makoti. Tinotenda. Wandinaye panapa iko zvino mwanakomana muhombe wemumhuri yekwaMusemwa anonzi Spencer Musemwa. Patakambotaura nevamwe akanga asipo ari kubasa, asi nhasi taita rombo rakanaka tasangana naye ari panapa. Tati timbonzwawo kuti zvaitaurwa namakoti paya kuti ndo zvavari kusangana nazvo chaive chokwadi here kana kuti makoti aiwedzeredza. Regai tinzwe zvakawanda kubva kwaari kuti chii chaimbonyatsoitika uyezve pavakazoenda kwaSekuru Ndudzo mhuri yese zvichiri kuitika here, matambudziko avaisangana nawo vachiri kumawana here. Mukoma, tinokugamuchirai paSlyMedia TV. Aiwa, tinotenda. Munganditsanangura here mukoma matambudziko amaisangana nawo mumusha kumashure musati mabatsirwa, zvese mashiripiti aiitika ataingonzwa, imi munganditsanangura here neruzivo rwenyu? Panapa paitika zvakawanda zvakasiyana siyana. Panapa paitika zvakawanda zvakasiyana siyana. Zvakataurwa naadzimai vangu especially mumba chokwadi. Ndaivaviwa, ndaiti ndikada kungoswedera padhuze naye ndaigona kungobuda mapundu kunge ndafambwa negonye, mamwe makonye ane mvera ndongobuda mapundu, ndongotanga kungovaviwa, ndototanga kutokwenya miri wese, ndototanga kutokwenya. Zvaitika almost every day. Mba macho kungowirirana kwainetsa, kwaingova kungogara muchingonetsana every day, tichifambawo mapostori tichingodzwa zvese ndozvikuitika. Imba yenyu haifanira kumira, inini ndakapiwa mukadzi kudhara chikwambo, saka kutorora vandakatoita, ndakatotyora mhiko, zvakawanda. But kuti zvichipera manje zvanga zvisingaperi, kusvika takazoshaikirwa nehanzvadzi yangu musikana anonditeera, ndopa takazosanganawo neSlyMedia TV, ndobva tavaudzawo dambudziko redu, ndobva varitambiro, ndobva vati aiwa tinogona kufamba nemi, togona kutsvagirai mubatsiri, kusvika takazowanawo Sekuru Ndudzo. Ndobva vadedza vamwe ina ndangakwanisa kuenda, ndaiva kubasa kwakaenda mama nababa naadzimai vangu, ndokubva vanobatsirwa ikoko. Ndobva vadzoka, ndobva ndavabvunza kuti mafamba bhoyi here, zvafamba sei, ndobva vanonditsanangurira zvakaitika ikoko. Because chaitika panapa, chese chataironga panapa, waigona kushamisika wakatotangirwa. Tikuronga dai tikabata kana mache toda kuronga kudai nekudai nekudai nekudai, waigona kushamisika mari yaizouya inongopera kungotsakatika. Saka takatozonzwa namama wacho nodzoka kuti aiwa zvese zvamunenge muchironga imi pane chinhu chinenge chiri mumba menyu chitakura mashoko siku nesikati. Saka zvese zvamunenge muchironga imimi hapana chavanenge vasingazivi. Saka munozosara imozoti toda kuzodai so mangwana kana tusura mangwana ndisondonouya tikazobata maredi toda kuzodai so. Zvese zvinhu zvakarongwa, zvese zvinhu zvakazikanwa, zvakatopfapfaidza zvese zvakatodhakwa.
amwana asi kubva pakabva na mama KwaSekuru Ndudzo ndakaona change akakura nekuti kubva pashaya musikana tichifamba taitoudzwa kunzi tetire kwaishe sati tasvika patinofanira kutodonha mumwe nenhau yemhunda yaiya saka taitongotyawo kusvika vanhu vaenda kwaSekuru akati aiwa musatye zvinhu zvese kana ndatopo zvinhu zvese zvatochi andakontrol ende zvishuwa hapana kana kusvika titisvika hapana kana yakati musoro wangu kana kurwara kana chii munhu wese aingoti aiwa ini ndiri fiti ari pano ini ndiri fiti ari pano ini ndiri fiti kuri kwandiri zviri zvekuvaviwa Sekuru vati vachandisiyira zvekushandisa zvekuvaviwa handisati ndati zvapera handisati ndati zvapera izvo zvekusatokwenya hangu nekuti ndatojaira but ndokutozvinzwa chest yangu yese iri kutovava kusatongokwenya chete saka Sekuru vati kana vakuenda vachandisiyira zvekushandisa asi vati aiwa kutotsika kwawaita pamusha panapa naizvozvo zvapera matambudziko enyu ese apera taisangana nawo saka aiwa ndinopa hangu kutenda kubva kuSlyMedia TV kusvika kuna Sekuru Ndudzo ende kuna Sekuru Ndudzo handina pandakanzwa pawakamboti ndipei $1 kana kuti ndipei 50 cents ndoda kuzodai so aiwa even kana kusvika kwawaita panapa hatina kana kuti wamboti ndisendere mari yefuel aiwa vakangofunanisira kuti Wasekuru mangwana ndiri kusvika ikoko saka aiwa ndinoda kutenda chokwadi ndinoda kutenda kubva kuSlyMedia TV kusvika kuna Sekuru Ndudzo ndoti aiwa rambai mune basa renyu muri kubatsira mhuri yeZimbabwe zvakanyanyisa tinotenda. Aiwa tinotenda mukomana mashoko enyu. Sekuru taona mapinda mumusha sekuvimbisa kwamakange maita mhuri yekwaMusemwa kuti muchauya kuzopeta dare mumusha mavo. Ndoda kuti munditsanangurire kuti zviri kureva here kuti basa ramabata pano taona muchiita zvamanga muchiita zviri kureva here izvo kuti mashiripiti aimboitika pamusha pano haachazofi akaonekwa zvekare uye tichienda kumberi zvichange zvichifamba sei? Wataura zvakanaka muzukuru kubvunza izvozvo. Hapana chingatadzisa kakuti mashiripiti aya aganhuke zvachose nekuti mashiripiti aya ndakatomaganhura musi wekutanga wauya vazukuru mudare. Saka kuzotsika kwandaita kunoku chirango chete chekuya kuzotsvaira musha kuti usare usina marara nekuzadzisa dare rechikaranga repasi chigare asi dare ranga ratopera kare pawakauya kudare. Aiwa tinotenda Sekuru. Ndanzwa ndambotaura naamai vachiti mashandiro aSekuru takatobva tichidhauta tikati Sekuru vanoita zvinhu zvavo simple havana tichifunga tichapiwa kana mushonga wekunogeza wekunoisa pasi pepiro vaitombodhauta asi vanga vachishamisika kuti takatouya taingoti zvinoita hazvizvi kuti hapafiwe hapaita sei. Ndo mashandiro enyu here Sekuru? Ndo mashandiro akuti nini handibate mishonga yetupadza tweserima ndosaka matare angu ndichimaita masikati machena zuva rakacheka nyika kurevera kuti kana paine anenge asina kugutsikana nekunzwisisa zvandinenge ndichiita ngaaregedze kufira mumwoyo anosvika kapandinenge ndiri katorevedzana matare acho kureva kuti ndo mashandiro angu andinoita iwayo. Handiipe mishonga ine ropa handibate zvikwambo ndomsaka ndichirwisana nazvo ndomsaka mashiripiti ndichiyanjizomarwisa zuva rakacheka nyika kudai ndo mashandiro angu muzukuru. Notenda Sekuru. Ndanzwa zvekare mhuri ichiti pane kuna baba vavo kwakaitwa matare usiku hwapfuura vakanzwa kuchiridzwombira kuchiratidza kuti kwaive nezvaitika ikoko. Ndapi mashoko enyu kumhuri iyi because ndaona kunge vari kutya zvekare kuti pane vari kunge vari kupfuurira mberi nekuda kuramba vachita ushereketwa panyaya yemunda. Ndapi mashoko enyu amungade kuvapa? Mashoko angu ndeyekuti vazukuru vangu musatye izvozvo nekuti matare aya aitoitwa imi musingatozvizivi mukaona makuzviona nekuzviziva kakura kuti ndabata dare zvakufumuka zvakaipa zvose zvichabuda zvega pachena. Ndo mashandiro angu iwaya ndo mashandiro angu chaiwo iwaya saka musatye izvozvo makutozvinzwa makuzviziva ndo matare ndo mashandiro angu andinoita iwaya ndomsaka pakutanga papa ndakataura kuti dare rangu ndaripedza pano imi mazukuru chitangai maenda kwamambo mochiona mazuva amakapuhwa kuti munofanira kunge baba vemusha mafa handiuya ikoko kana musina kubva kudare ramambo
asi ndakavaudza kuti vazukuru muchaenda munovanyisa kumberi ikoko, kureva kuti ndo kutopera kwedare kwacho ikoko. Hapana zvimwe zvinopfuura izvozvo vazukuru, musatye. Mazvinzwira mhuri yeZimbabwe kubva kumhuri yekwaMusemwa vane mufaro mukuru chaizvo muzuva ranhasi. Vari kutenda tateguru Ndudzo kuti aiwa vauya vakapedzisa basa sekuvimbisa kwavakanga vaita mumasvono mashoma apfuura kuti ndichauya ikoko kumusha kwenyu kuzopeta dare ndiri mumusha menyu. Nhasi vane mufaro wakawedzerwa sekunzwa kwamaita vachitsanangura vese kuti tiri kutenda nemabatirwo aitwa dare redu. Tichizosangana zvakare nezvimwe zvirongwa zvatinokupai pano paSly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Kundai Chitate. Sly Media TV, building bridges. Aoneka kuti ndakuyenda unorairwa mwana wamambo ndikatika muranda aterera zvikakupa gwara reupenyu mupinde ndakumbira shava ndakutenderera harawa toenda matari maera ndati mune kuyera kunorairwa mwana wamambo ndikatika muranda aterera ndakupa gwara reupenyu vakomana ndinoere kudo yarira